Mahambire yangu panzvimbo ndikutora nezvayo. 1980 vatokutaura navo pazvinhu zvavasive vakapa chitungamira ndakutora pakaiswa mugana mushai yakabva ati right ivo vakumbira vavaisa mugana saitaisa munhu ndibata panhu handiti mwana uku kucherega kubata nezvekuti uku imi sevanhu vatikapawo nekujerowa pamusoro musiwo pakadaro kuroti takagara kubva pesa saka nyaya iyi yakazobudomo kana kwasara isisu mazvichidiki saizvozvo tinogona kunetsana usingazivi kuti nzvimbo yako wakaiwana sei. Tingade kuziva kuti vanhu vakamapwa panzvimbo iyi vana vagara tinavo mumusha here vanhu vanhu vakubva kunzi vana tinavo isisu vana mumusha inini mati ndakanomusa kuwanga vanhu vakuvagara isa iko kune chigaro iko akatanga kuisa iko kwani inini mapinda munene iyoziva makazvisi inini ndapinda kuti handina kuzotsvaga zvakawanda nofunira zona mupinda mubvunzo wangu kuti munene iyoziva makazviisa handina varimo ndakaona varimo kare inini hamuna mavana varimo kana wakazononokozokuvaka kuwana kunonokokokunesondiya vazovaka gore rinei vazovaka gore ripi vamwe vanonguva right imi muri sabhuku aneti munopinda nemusangano yewadi munoziva chinonzi video committee right mungave ino uchapupu vanhu vakagariswa munzvimbo kuti tizive matsamba yavo vakagariswa sei vevanhu maminutes anoratidza kuti vanhu vakagariswa zviri pamutemo zvinotsigirwa nevillage assembly kureva kuti vanhu havana kugara zviri pamutemo ini ndakawana nyaya yatakakara tanzwa muri kutaura kuti imimi vanhu vamwe havana kuvaka nguva zvavakapiwa vamwe vari kuvaka izvozvo sasabhuku ofisi inoitwa hand over take over hakuna munhu anga ari kubritain muri panzvimbo imwe chete totaura kuti nhasi vari kuvaka vatsva mvumo yanoguvapa yekuvaka imimi musina kuona uchapupu kuti vakaiswa sei muri kuwana simba racho papi uchapupu changamira ndakaona uripo kare makaona uripo kare buritsai uchapupu aiwa ini kusukuti uchapupu wokunyorerwa tsamba kana kupepa kuti tagwahe izvi zvaivo ndakaona dzurungwa hwokuiswa kwevanhu uripo kare ndakatowana vamwe vatovaka kare pamusoro manzira ndaita mabhuti ndairi dongo ndizvo kura kuti kana riri dongo rine munhu akatobva ikoko saka mubvunzo wangu kuti vacho varidzi vematongo ndo here vamakazovapekugara ndovanowana kuvaka pane proof here inokuratidza kuti ndo vana vari kuvaka pane auya here ari pano anoratidza kuti ndo vamwe vana vari kuvaka ipapo hazvina vandawana vamushai vakati kukumbirisa nekusimudza ruoko kwamaita muchiti ndikuda kurevesa pamberi pamwana zvatiri kuda ndezvekuti inini kana kuti ndakazoona kare zvaitwa 2017 iye zvinezvi vavana vematungo vari kuvaka asi imimi murimo zvinotidetsei kuti nyaya yenyu igoneke kutongeka natsotaura iri zvakanaka kuti aiwa ndakazviona zviripo kana zviri izvo zvakaitika ndakazviona zviripo kuti pane vamwe vakapiwa inini ndakazopawo nokuti isusu izvozvi tirikutarisira kuti nhasi mauya mune masapo asi pamberi apa unogona kuziva nevanhu vagere imo
wozotaura zvakasiyana nezvamuri kuita muri kupupura pamberi pamwana zvizoita zvakanaka. Saka tikuti kana paine vakapiwa kare inini makazopawo kufunga ndozvamabvunzwa apo kuti pane vakapiwa kare ini mune venyuwo here ndakuda kuchizokuti vakapiwa kare nevenyuwo vamakazopawo imimi kuti dare rigone kukuenzanisai panyaya dzenyu. Ukareva nomuvhireji vangangoiva nomuvhireji nokuti pabvunzwa kuti vana vari kupiwa ndevekuvhireji here kana kuti vatorwa pamusoro changamira nyaya inaenda zvinazoita kuno kumwe kuita handiri ukuthi unoshuwa zvona zviripo kutaza sokumbundura muita kuti unozvirakidze here zvekuti iwe wakazodayaniizo ininiwo senzvimbo yandikawana iripo chinhu ndekupa vana mwana akauya achiti ndikuda nzvimbo endikumupa. Muri kushandisa nzira ipi kana mwana akanga auya achiti ndiri kutsvaga kugara kana ndinoda kudzokera padongo? Zvafana kuti nhasi ndini baba amushaya mune musha wenyu mukomana ada kuti awane stendi, muri kushandisa nzira ipi mukugarisa kwavanhu pazvi? Nzira anokushandisa mushandisa ipi? Vanhu vanga vagara vane masomwa yavo handite right. Munhu wodogarisa patomwe wake rababa wake handite ndinomupuwi papa asi mapiri acho ndakutaurira mapiri acho hasi kupai sango isisi somatongerwo yakaitwa sokutaura kwandikuita inini hungu nyaya ndakaona iyi somataurirwo yazvikaitwa kuti taikomberedzai dunhu renyu zvisarida ava vari kubasapinda ava vari kubasapinda ava vari kubasapinda uku vakanga vapinda handizvo vapinda kudaro yakaita nyaya handizvo ruko akazoguma kati azoshuwa nchikuita atapinda ndeyani uye aruko wakangapinda ndobva tataurirana ndobva adzokerokuko ndobva adzokerokwako handite saka kuno kuti pari nhasi uku ndo kwanga kusati kwane vanhu vamuti matombo naibaba mushaya vanhu vakabveka vaenda kurapa vanhu vakasina matombo avo kuti vaakudzoka vana kumaka vanga vabvenda kupi varimo imomo tirimo imomo munenge asi kuti nzvimbo iyo yanga isarimwe tiri munzvimbo imomo hatina patakatama chako tichienda tiri muvhireji imomo vhireji iroro ndoratiri hakusi kuti matongo kuti takazobva uko takayasiya tichienda tizodzokayo matongo atikutora ndemuvhireji matiri okuti unogona kusiya pano umbonovakirapo apa pana posara pachikura miti handiti mazvona ndo mamirire yatikaita isisu ivhireji hazvido kuti takabvokumwayo ivhireji iroro hatina kubuda kuvhireji kuti tisimbonoitwa kuzvakanebasa matongo akagara ari matongo tese takabva mumatongo tichiasiya ikodzero yekuti munhu anodzokera padongo rayo ndizvo asi zvokuti dai ranga risiri domo araitaurwa kunzi uyu agara zvisiri patemo nokuti matongo emazivi tategurei yakagara ariko ende atozivikanwa tozoita nedzimwe nzvimbo dzakaita sekumafuro kunozivikanwa nokuti kana munhu akagara padongo romubereki wake akadzokera padongo romubereki wake izvi zvichirevera pakuti hakusi kumapa munhu kuisa vanhu pacha kuripedza kutaura nezvavo. Imimi ndadzwa muchitaura kuti ndakaisawo vanhu ndambokubvunzai pakutanga kuti mune venyuwo here vamakaisa makati kwete handina vandakaisa asi kungoti vanhu vakagara vari muchikara asi ndazonga kuti pechipiri makutaura kuti hungu ndinavo pavo shure pekubvunza muri kuyatenda here kuti mazoita ndiri kuyatenda mureo isisu nyaya kutaura nezvayo ine funga ine yatongwa kaini dare rinorova madziyo handinozora matongerwo aye nomamirire ayakaita handiti mazvona imimi kurote zvine zvinhu matongo kwechitatu handiti iri nzvimbo ipi iyoyo saka inini kuti ndinatsokutsanangudzira chaizvo kuti nzvimbo yakamira sei vanonatsoziva nozvinzvimbo iyi vari kutaura kuti nzvimbo yakamira sei nokuti inini ndingagona kukunyepere zvinosiri Ini macam macam
Mutasa kubona umuntu akaziva kuthanga mvumo ngari kwa muntu makadeswa simba na mambo ngimu tungamenya ko matawacha kumuntu ngemi nopindura nchiti zvakafanana nokuti murikuna mudare rinora mazirasi statement akapiwa kuti chifa kutonga ndwa kutonga ende hatimbofakana nekanzaita makore akawanda akadii handimbofa ndakaziva history yavo handiti asi history izvo zviri kuvabvunza vanenge vachiziva kuti vanenge vachitaura kuti nyaya yedu yakamira yakadai apa pari kutaura nyaya ire ndekuti pakutanga kwa2017 handiti kuti nzvimbo yakafamba sei varipo. Right, I think you need to try to plan about what you say, Bamshai. Rabba to get to question on the Mark, about it to Tonga. Munozatari knows what to go. What to go, Melissa? You know, Tunga Midwana. Right. You know, Tunga cancer. Do you know what to go? Kureva kuti ndodare rinoronga hwaro hubudiriwo munzvimbo anditi kana muchiziva muchipinda musangano watiko ndo unoronga hwaro hubudiriwo anditi kureva kuti ipapo ndo panosangana masabhuku mese ndo panosangana even vamiriri vachangamiri ndo panosangana mastakeholders maline ministries yes in terms of nyaya development. Isusu toda kutaura tichiti why is very grazing scheme rawe kuti grazing area tinogona kuramba tichibhesera kutenderedzana kuti ndopenyu ndopani panogona kuva penyu zveshuwa asi makatenderana sevarongi vebudi remuwadi kuti toda kuti nzvimbo iyi ichirega kuva nemisha ichiva agrazing scheme kuno kutiradza nzvimbo idzodzo dzada tichangamira vazive tanga tine nzvimbo dzakadzira apo kuseruku dzaigara ana kamudyariwa ana bhabhabha nevamwe vakabviswa nguva yacho pakanzi toda kugadzira padhoki yekuti vaite grazing nzvimbo inoramba iri pasi pasabhuku zindoka asi nenyaya yekuti vanhu vakatenderana kuti sinawe grazing scheme vanhu ivo havachatendera kuti pachina nomabwachina vanhu saka ndikubvunza hamuna kumboshedzwa here mimi nakansera sabhuku barangu newe mushai naningi namutami makabvumira kuti nzvimbo yegrazing scheme zvabva pawadi meeting yakapedwa na the late chief mazwa hamambosangana here muchiwirirana nyaya iyo yokuti taura tina kansera kukura kwatikaita zvichinomisa sovanaya nokuti ndakatinora aiitamangwana right tozvidzivoka muremu inini ndinenge ndeisiri kuziva zvatirikuita asi naida kuti ndokuti wandakatora grazing scheme ndikuti wakazikuya kuti auyi parapa ndaida kuti nditaure nematorero andikaita nzvimbo yayo mataura imi kuti mune venyu vaungasabharisa mashure handiti nekuti magara maona kuti tsika iyi ndewo tsika yakaigara ichiwiri nokuti yagara iri izvo zvova zvamabvumirana apa ndakupindurira kuti kana kokukanganisa zviviri kuroti akambofunga nyaya ire kuroti akagara itacha mapachagwambari vambosumudza ruoko sumukai mutaure. Inini chiyeuka 2018 taita dambudziko rekushaya pekugara nekuti mudaigara mukoma kundikwaka moyoko mukoma vakanditi unofanira kudzokera iweyo padongo rajama kunova ndokurikutaura kunzi igrazing area ndokwavandogara kareko kuti renekuti zinopindoseka kuya saka ini nekufamba kwenguva nekuti pakazenge pasiswa line remagetsi ndakabva ndanosarudza nzvimbo yangu ipedo nechikomo pari kakomo karipo pakati papa ndopainzi pairima baba ndobva ndakaenda ndikanotariswa inini nasabvu vanga variposabvukushaizekiya mushana ezvinakufunga kushandira kunaka kuita kuti avazonzivazonzivanga vangubatira madhoo saka nzvimbo iyoyo nanhasi ndinoronga kuenda kunovakira ipapo ndoda kutsigira zvekuti sabvu zvavari kutaura pakaita sekuti pane vanga vakunopinda mudundiro tokatati aiwa ngatichite kutiendese vana vati kutaura kuti vanodzivirira kumugaro kuya ndokwakaneswa vamwe vakanogara ikoko inini ndikutoda kutenda kumwaka ipapo nokuti ndopati murababa handina pekugara ndomashoma ndingangotaurwa pari nhasi
So vanhu vatora mhiko mukutaura chokwadi tinodarama toda kuti isusu tibvunze kuti mhuri dziri kugara zveshuwa panzvimbo iyi dziri kumakwa ngatiplacing zvegezi iri nzvimbo yenyu Wamshaya, hamuna here mutorwa ari kumakwa akamakwa muzvimbeyo? Maita zvakanaka chana ndonyaya imwe inoda kutibata kuti tiedze kuigadzirisa sevanhu vanofana kunge chiti vana vanokodzera kupiwa munzvimbo iyo vakodzera. Kana arimo tichibva pano tichaenda kunotarisa kuti akapinda imomo ya kana akapiwa mudunhu imomo akatengeserwa achadzosera mari yake kana kuti achazoda kuzomhara kudare rini kuti ndakatengeserwa nzvimbo mangwana. Vanhu vakutotoda kuti vakuti zvichikwati kana varimo pari zvinasanda kusi. Maita basi. Kansela out of the church. Rombo rakanaka muri kuno. So development ni mungabatsire dare. In terms of nyaya dzezvatokutaura muno. Ya mutauri vari kubva kutaura vataura chokwadi kuti 2017 kansela chodza ndipo paakamira patemu kuti yezvinovapinda zvakare kuti vakamira. Asi ngatiti isisu grazing scheme ndio yavo sapokara panga pasina vanhu pesa apa yezvino vakuronga kuti vana vakuda kugara. Mutemo mambobvunza kuti wadhiko yakamboti kudii. Egandireve ndichiti kana zvanzi takuda kuenda kugarisa vana panotemwa miti dambudziko rechichemo rinobvira pavillage level ichienda pawadhiko panosvika pana kansera votaura chichemo chavo chokuti vana vagare imomo. Ndo panenge pachitaurwa mazita evana vari pavillage rega rega vane chichemo chokugara ipapo. Ende wadhiko yonyatsoona kuti shuwa vana vepano herawo munomoti kana ratendeseka dare kansera vanonyora gwaro voenda naro kukanzuru rosvitswa kuna DA zvekare rogarirwa pasi. Ragarirwa pasi ndo pachasumuka vanoziva kuti shuwa panotenderero kugara here. Vanofanana madhumeni pano vakawanda vanofana kunge vachitarisa panzvimbo ipapo. Kana vadaro vanozonyora gwaro rinoti kansera takasvika panzvimbo iye inokwana vana vakati noyo zvinodiwa muno muZimbabwe. Nokuti mutemo chaiwo haubvumirwe kunzi 1 acre mwana muZimbabwean muzinorarama pa 1 acre. Saka zvinenge zvakuda kunzi vana vamatipa ava vanokodzera kugara pa vana vakati. Kana zvisingatenderwe zvinobva zvataurwa kuti hazvitenderwe. Tochiti vari kuti grazing ranga riri grazing area yedu iyo Traditional Leaders Act. Nokuti isira kutsvaga pano mutemo chete ndipatoda kutsvaga Traditional Leaders Act inoti here pano pakatamwa paakutemwa panonzi munhu wega zvakafanana kansera kuti handei ndokupai. Hazvina tendero iyoyo. Zvinobvira kuvillage mukoka masimba yokupa vanhu. Kana zvakadaro manje zvinenge bhora iroro rinenge riri musango nokuti hazvisi kutedzwa mutemo unodiwa wenyika. Traditional Leaders Act inoramba. Wani ndoda kutaura chokwadi muno mudare ramambo. Traditional Leaders Act haibvumire kuti kansera unoenda kupa munhu panotema hazvibvumirwe. Sabhuku haabvumirwe. Vidhiko chabeni haabvumirwe pamutemo. Vanhu vandadomapa vanopa pakasiwa nezuro munhu achienda kumari new resettlement. Ndo pavanotonga sabhuku vachiti apa pasiwa nhasi anogara pandiani. Kwete panotemwa vachinzi garai pano mutemo ende pana anopa. Ndo panawanza kuchikubvunza pai kuti nzira yekukushandisa inini kana muri muvillage menyu
muri kushanda nenzira ipi makati vana vari kudzoka pamatongo yavo kureva kuti here kana nyangwe munhu akauya ane dongo rake oona munhu ano mari yake omutinde akuenda kuno kuratidza imi misabhuka hamuna simba ipapa nyayamutore ndakaitanga daizvona mipingo iyi nyaya yekuti vanhu vari mimomo ndakaona vaiswa kudhara handitimaona kuti nyaya yagara irimo imdakaono irimo iripo mungazivere vana vagariswa muzvibhiri vangani namba yavo usati vachabuna ukaita kusaidu savane tei vakavaka asi vamwe vasva vakavapiwa munhu anogona kuti uda nzvimbo kuti vaenda mberi masitenzi here kana kuti vamunopiwa zvisati kuti munda chaiva masitenzi acho akakura sei mukutarisira kuti mangamuipedza sei mahitezi mangani kana kuti masipedi 180 asi ngoma zvese zvaitika izvo zvitanga ndiripo baba vedu vacho vakasara vavaironga eronga nababa vanonzi vakaronga zvatiri saka pane pasikunyatsoti kuti tifambe nokuti changamiri vauya pane zvakataurwa navamukana zviripo zvine zvinyorwa zvakatindara nachief varipo as the new presiding officer mavhiki 11 evanawo here kuti zvinhu pane panoda kuti tashiso kwezoti navachodza kansela vainge varipo handiti 5 years mafasi handizika asi vakaita ito vatikoibvuswa zvakaitika nachief vakawaripo manaipata kuti pangonzi twasaniswa paite zvakanaka handizika saka ini ndichitaura sekutora vanakaita ndikaita nditsigira mukombo indinitoka tichimumusha ainge ndikubasa chiripo ndechekuti nzvimbo itaenda mukipi matongo ayanga aripo vese kanzwa kuziziva vaigara vamushaya vachivava handizika vaigara mushaya apa nomuzukuru womutano akapauni vachinzi garau handizika zviripo kare zviripo zvinoda kutsvaka asi nokuti nzvimbo iripo iyoyo ndopakasara sambo chete saka vanhu kanaachodzwa varipo pane manenge anoti maproceedings avakaita vachitaura nyaya yekuti racing ita seisei handizika izvo zvakataurwa handizika asi chifu vauya changamira vamagara baba vavo vakanyorerana nezvo ana baba vari panhamo ezaiwa imi muchivharaiko vharai nzvipenyu ndokuti mavillages ese akatarisa imomo asi hamusi mavo nomamushaya saka vati vharai chitsamba chacho chiripo pataurira zvataurwa kune yatonga yakuku noti vachodza kutava vaita kuti aimboka pane mutemo unoteerwa kupa it's okay hatiti asi pane zvakaitika kansela vakatsinga mazira isusu zvimweni takaibata tiye zvakazotikutisako pane zvavazodevazodevazoda asi nzvimbo ndeyani tiye nezve munoma nditomboresa kukutani ku mandiri munamzomboresa kukutani isagomera changamire muzukuru watakapa kuti batapa aripi sabhumutano imwe chikadzi anochina anopimire saka tipindu paa kuti titaure sakaankela vatopindawo izvozvo zvivanokuti vakasiyana zviripo saka tisakwera katasemavhijisi uyezve nyaya yekuti padongo panoda kupiwa munhu pana kuti pazonzi makomitizi aya auye padongo pane paridzwa mundo womunhu vasabhugesa zvinyaruzodopini otoisa kutanga pacho ese dala vazokuve isisi vatakamaka vacho
saka kuti ipapo ngapave clear kuti muri kuita unsiti here that constitutional judgment yakapiwa nachief yeye vachoti muri kana ni issue yokuti ndoda kuti ava vazopinda zimbabwe chichi that's another issue asi matongo edu aripo tiri dzimba 6 vana vachabvambari mushai ndiye mwana wechipiri vamwe vose vamwe varipo muno saka matongo iyayo kuti sisi tigarire pasi nenzara ine masabhuku ese vazhinji vanopinzemo isisu takapiwa nachifi iye muchakamiri kuti munoisa vana venyu kana pedu pasara tinoone tutaradza mutana anoti achikumbira isokuzuva rakapoka kona apedza vatsanangura zvakanaka mubabshai zvatsova nyaya yamudare kuti izivikanwe naizvi zvanga zvine runyararo kureva kuchangamira vaisumudza nyaya iyo ukanzwa nyaya yakutaura changamire vakataura naDDC kuti DDC zvamava kudzokera kune nyaya yatoda kuti mugadzire iri pakati pabarambe mushai kureva kuti inyaya isina kupera handika changamire munhu anogona dzimwe dzenguva kushanda uno asingateedze nzira inofanira kunge ichiteedzwa zvinogona kuwanika zvipi naizvozvo saka isu tikutsanangura tichiti mavhi11 kana akakumbirwa nachangamire vari muofisi nhasi anofanira kubuda kubva kwamuri nekuti midhima itongwaka mutemo unoitwa kana munhu achigariswa pasi ndo watiri kubvunza sabhuku waitisa kutipa pano saka muri kugarisa vanhu imimi nemuromo chete saka uchiminzi tine mariski akawandisa ari kuitika munyika yekwamushai nenyaya yekuti kana munhu akanguva achitindira pokugara kureva kuti kana nzira dzinofanira kunge dzichiteedzwa mukugariswa kwomunhu dzisingateedzwe kana munhu ane ano mari yake 500 anodzitemapo akaana 1000 temapo nokuti kana chiteedza nzira dzatinotora kuti video committee inoisa marecommendations ekugariswa kwomunhu patsva angave mwana wemocha iyi akumbira pokugara kuna sabhuku committee inofanira kuva noha kuita kuti hatina development inofanira kukashamadza vanhu muvillage asi kana development yavo kukashamadza vanhu kuti ndiani ako akanzi abva nenzira enda kudb kureva kuti pane kafoul play kanenge kachiitwa saka sitotaura kuti mavhi11 acho akaitwa changamire varipo vakabva the late ngatiproducirwe isusu kuvana vari kugarisa kuti sabhuku tagara pasi village assembly takagarisa ningi vakaenda kuboundary maminutes edu ndeayaya akazosumuka akaenda kuwadhiko nokuti mutemo tikatata pavhidhiko tiri kuenda kuwadhiko involvement yachief involvement yemastakeholders anodiwa toyawana saka uchiminzi kana tisingaproduce mavhi11 acho isusu vatongi manjeka tinofungidzira kuti pane corruption iripo tinoda mavhi11 tione kuti hapana here corruption yakaitwa ukwanzasabo kana tisina mavhi11 atipedze nyaya inhasi tinoda mavhi11 vakagariswa pasi mumwe nomumwe aita kuti akagariswa sei village rinozviziva here ndo basa rinenge richiitwa nevanhu mapurisa amamba kuti vanzwe nyaya idzodzo kureva kuti isusu patotozokurukura nemupanapa mapurisa amamba anenge akapinda muzvipo uye achinzwa nyaya idzodzo dzakamira sei tichida kupasisikidza zvekare saka kuti nyaya iyi zvesvika mukufamba kuti isvike payasvika apa kurevera kuti ivava madzimai avari kutsira kusangadzana nekuti vane macomplaints agara akasiyiwa nezvinhu izvo zvinhu zvinenge zvichidzi zvinofanira kutsvagurudzira tichirevera kuti zvakasatsvagurudzwa nekubuda pachena pakuitika kwazvo kwazvakaitwa kurevera kuti zvinono futi rinodzoka pana mavo kuti idzi inyaya dzinofanira kunge dzichitsvagurudzwa ndosaka muri kuona kuda tiri kuda kuchakutipupurira kuti izvi zvinhu zviri kuitwa nepamutemo kuitira kuti kudzoka kwakaitwa pamusoro kuve kunokutsikana nezviitwa izvozvo mabato mazwi avo isusu tiri kuda kuti muuye nevanhu vakagariswa kupurirei vanhu vakagariswa nevanhu tichinovaa saka ndaifungidza kuti amushaita kweshana nenguva refu nakataura uchabhuku wenyu kumbotera munzwe nyangwe zvitongerwa nzvimbo iyo nachifi wangu vachatonga iri nzvimbo yangu kusiri kuti iri nzvimbo yemunhu akaripota munhu akaripota nenzvimbo yake yemafuro yake apa kana muchikutonga panzvimbo inga kuti ndenge ndakaisa nzvimbo ndenge ndakaisa vanhu mafuro yangu angaifanira kunge ndichiita
ndichifudzira handiti kana panomusa akazoya kunoripota akaripota ndibhusiri yake kana ndichitongwa inini nachifu wangu acharitonga nokukanganisa kuisa nzvimbo yavo isiri kuti nzvimbo yavo tiri kuti sabhukusha tine vanhu akusikira kuti vese vanenge vachifarira kuzvitengese nekuti ivo vane zvinhu zvavo zvavanoaa macomplaints anobva kuvagari mabata mazuvano kutaura vagari vakugona futi kusimudza macomplaints iwayo zvichienderana nekugarisana kusiri pamutemo kokumandani vaya vagari kuti aiwa izvi zviri kuitiwo izvazisi pamutemo ivavo vanhu ikodzero yavo futi yekuti muri kumbozviona here zvatiri kuitizona saka vakacomplaina nyaya iyo ino kana vachinge vakakomborera kuti vakagona zvanaichita sei ndaichikanganisa ndizvo asi ndikuedza kuti vanhu vacho vanogona kunge kana vari ndivo vakapiwa vacho varipo vachiuya vanouyawo taura nyaya yavo vandikapoine vachataura ndakapiwa nomunhu handiti kuroti ndinovanguka ine vandireke ndichitaura kuti uidoya handiti ava vandisina kupa vanenge vachitaura mawanire avakaita sei asi ndiri kutaura kuti nzvimbo yamuri kunditonga nezvayo kuti ndozoti nini matanga munzi maakugara vanhu handisini ndakatanga namo masabhuko inofunga yabuda anokanaita 3 indavo chifuwa munyaya iyoyi tinotenda vamushai panenguva inei toona kuti nguva yataura kwenguva yakati kure tichiedza kupana kuti zvingafambiswe sei tombotipa nguva inoi tomboisa kuratsangamiri vatsangamiri vane muono vanenge vaita mazimai matatu pane zvimikuru zvataita tsangamiri taakapaimba kuti muzvipindiwo mitombo yemazimipanyaya dzitavachinazviridza tinoda kuti tidetserane masesas esamupengo ndambogamumoya ndechikuiwa ndechikuri wakasongoya wachindaka pabasa uchitaura utongi hwaseku wangu wababa wangu watikatsika chikachatika chinechi uchiti ndi vakakutenderai vakapasisa saka munyama wati wauinawo iwewe ndokuti masesa zaitonga naseku vakukalasasa kukunga wati vanozvikaise apana ndivari pakona apa ndovakutendera kuti muite zvamukaita zvisaka kupa mavhileji ndakaita kupaniri zvaipana padii mukapasisa ire naimureva kuti sambo reitwa chikaranga reitwa mafuno emombe ngarichigara totanga kutoenzwa muno nyaya yekudzikakaiswa right ndikurangarira dare rasekura kunga ndaititevera nyika ndaipinda muno mwini hapana chamunomboda kundonyembera kuona kwachikuru masabhuku achikuru muri vanhu vari stabhoni masabhuku achari kukuwe tatera nhuno dzese manasekuru vangu nanababa vangu vese vaitonga nyaya makesi mazhinji aibva kwachikuru nenyaya yekuti muri vanhu vari stabhoni vasingatere chiwanzo kumadziwa munenge mentality kapfungwa kokuti mungambonzi kuda kuita umambo kwachikuru hakuna umambo unoendwa ikoko mambo anotonga kusvika iko ndimadziwa ndianopa mutemo ikoko chete nyaya kwana chikuru yese iri kuitika yese ikatotongwa nasekuru alazazikukunga vachitongera mubhuloku rine rifuku ndirimo ndirinyembere havanombubvira kupasisa izvozvo samusambofa mukambonyepa zvingamuda kuedza kubvekanaita sese magara mune kahunga kakaipisa vanhu kwachikuru muchizviti muri ana mambo muri ine mashoko ndikutaura yakatauvhina sekuru lazazikukunga yaikutaura mukaugara kumambo pinenyiriko musafi muchifurira nekoko chinyepera nezvisiri kunzi chihuri mukataura tikatarisa nhono yachihuri 1901 inoziva kuti ndiwo ukaitwa chihuri chana madziwa kuti ugare kokuyo ukapiwa zita kuti chihuri imbonyarara iwe mpurisa uriko here une mpurisa here akuti mundiano isungatone ngavasunguke
kana munhu uchinosimuka simuka